Madoka chere muri weZimbabwe dzinoenhawo dzomanhoko muzuva ra20 nopfumbamwe mumwedzi waChikumi. Mumwe mumiriri womudare reparamende anyadzisiwa nyasi. Tahwengwa mukuhlani akanyepa nozuro kuti zvinhu zvatakakunyepai kuti zvakapuwa chipatara choSt Michael's kumhondoro ndiye akazvitenga. Nyakutengayo abva abuda pachena nyasi kuti ndiye akatenga uye tahwengwayo aribe kutenga chinhu. Uku ndiko kuita kwawo wananyamupiniwa mazuva ese. Wakuru womusika wezvikamu zvemakambani wamisa kutengesiwa kwezvikamu zvemakambani kuteedzera zvakanyorwa naNick Mangwana musvondo rapfuura. Wakaburitsa gwaro rimanhokonhoko yazuro uye wari kuti wari kuziva kuti vachabenhutsa rinhi kutengesiwa pamusikayu. Chipatara chomupilo kuBulawayo chino mumwe murume akapfuriwa nemapurisa paribe zvisvinhu zvinomukodzeresa kuti apfuriwe nozuro. Mapurisa ayo akagoti hawo wakamufungira kuti aive aba huni ndosaka wakamupfura. Akapfuriwayo anonzi Mhanduwe mavunge wekunkulumane uye mapurisa akandomukira kuvhura pfuti wakamunanga bara rikabva rapinda nokumusana hwiiba kuwaridzira mudenga zviri pamutemo. Tinovimba pachaitiwa zvisvinhu ipapa. Mubvana womunyika medu anoimba anonzi Shasha ari kuSouth Africa akahwina mubayiro unoshamisa fani weBET. Mubayiro waakapuwayu ndowokuvhoterwa nowanoringitsa mhanzi pachivhitivhiti. Akakunda pakuva ndiye ari kusimukira mukuimba wokunze kuAmerica. Nyasi chiri kwedu wana Mhanduwe totutuma fani nokuda kwomubvanayu. Sachigaro wekambani yesimbi yonyika yoZisco Steel asuduruka pachigaropo. Ati kune wamwe wasvinhu wasiri kufara nokureketa kwache pakusatekaidziwa zvisvinhu kwoupfumi hwenyika. Ati wanhuwo wanga wava kutomutadzisa kuita basa rache pakambani iyi saka akasiya kuti wanenge wachiribe chokumusunga nacho matomu. Bazi rezvefundo nyasi rati bvunzo dzepakati pegore dziri kutanda kunyoriwa mangwana. Wati nzvimbo dzokunyorera dzese dzakafiritiwa uye nokuti wese wachabata basa wakatengerwa zvifukausu nezvimwe zvokushandisa zvakasiyana-siyana. Bazi iri rakange raendesiwa kudare rodzimhosva kuti rimanikidziwe kuita izvi nerimwe sangano rakazvimirira rega. Tochiringadzo pasi rese. Dare romakurukota rokuMalawi rawepo kutanga nyasi. Mutevedzeri womutungamiri wenyika aitiwawopo kare kurukota rezvokutekaidziwa kwoupfumi. Gweta rache ndiro rabva raitiwa chipamano chikuru chomutemo muhurumende. Kune wamwe watatu waisiwawo mudareri asi wana amai paribe wasvinhu waisiwa. Tinovimba vachagadzirisa ipapa. KuNigeria kwapindawo mhepo yokuratidzira. Wanhu waribe kufara nemagetsi ari kukwira musi wechitatu chino. Kambani yemagetsi yakakwidza magetsi asi wanhu wakatoomerwa hawo nokuda kwedziwa mupengo ndizvo zvawasunda kupinda mumugwagwa. Mangwana pokare mutungamiri wenyika iyi ari kuparura chirongwa chokutekaidza mweya wokupfutsa mwoto nokudziya chakareba makiromita 600 munyika iyi. Vamwe zvavo vari kubudirira. Pasi rese razezesiwa nodziwa mupengo kureketa kuno. Wanhu vanosvika mamiriyoni 10 wabatiwa nacho uye wapfa nacho wakusvika wakupfuura zviuru 500 pasi rese. Idi chirwere ichi ndichikadambure chaiye. Tiri ipapo ndini wenyu Mhanduwe onhau.